vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mukomana shimakadii zvenyu, ndinewo confession yangu yandikuda kukutumidzirai, ndo nhamba dzenyu here idzi? Ndikati hongu, tumidzirai yenyu. Vakabva vati mukomanashi please ruregerero, ndanga ndichida kutumidzira iri voice note but dambudziko nderekuti murungu wangu haafarire munhu anoshandisa foni apa ari pabasa, saka ndazotongotiwo palunch break yangu ndenge ndichizotongokunyoreraiwo message yangu iyi. Asi dambudziko riripo mukoma nderekuti inini kunyatsokunyora kwacho kunoti netsei, nekuti kana chiri chikoro ndakatongogumirawo ndiri mugrade 5. Mukoma ndiriwo munhu wekuti right now ndiri kurarama ndiri a single lady ende ndine vana vangu vaviri. Nyaya iri kundishungurudza mukoma ndeyekuti vana vangu vose ava vandiinavo ndakavazvara nababa vangu, asi ndakati ndazvara vana vangu vose ava vandiinavo nababa vangu, vanhu veukama vakabva vazozviziva kuti ndo zvainge zvaitika. Munhu wandakatanga kuudza vainge vari amai guru vangu, ndo vandakaenda ndikanoripota kwavari. Ndinorangarira kuti panguva yacho iyoyo yandakaenda ndichinoripota kuna mai guru ndichifungidzira kuti zvimwe kuda vaikwanisa kuzondibatsirawo. I was still 11 years at that time pandakaenda ndikanovaudza kuti baba vainge vava kupota vachindibatisa sekarudzi yangu, but handizivewo kuti why amai guru vakabva vazongofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichinyepa. Saka ndakazoti ndadzoka, baba vakabva vazotanga kuti kwandiri, ndinozviziva kuti wakaenda ukanondimhan'arira. Manje munhu waukandimhan'arira munhu asina kana basa, unofungidzira kuti ndingatongerwa musha wangu neumwe munhukadzi here iwewe? Musi iwowo baba vakaita sekunge vachasvika pakutanha shamu ine munzwa kuti vange vachindirova nayo, because marovero acho avainge vachindiita ainge achirwadza. Vaiti kana vakandirova neshamu iyo yavanenge vatuma munin'ina wangu kuti ange achienda kunotanha shamu iyoyo, kana ikatyoka vaibva vatuma zvekare munin'ina wangu kuti ange achienda kunotanha imwe shamu. Mukoma, on that day ndakarohwa zvekuti baba vakatosvika pakutondivhuna ruoko. Nanhasi uno mukoma, ruoko rwangu urwu rwakatoita kamwe kakubhenda so, ende chacho chavainge vachindirovera painge pasitomborina. Vakazoti vandivhuna ruoko kudaro tichinosvika kuchipatara, baba ndokubva vazonyepa vachiti ndainge ndaba mari iyo yaifanira kuti inge ichizobhadharira inini nemunin'ina wangu school fees. Saka nguva iyo yandainge ndiri muchipatara mukomanashi, manurses instead yekuti vange vachindibatawo mune zvakanaka semunhu ainge ari munhu wekuti ainge ava kutobatwa chibharo nababa vake, manurses wo nekusaziva ivo vakatongofungidzira kuti mwana uyu itongoriwo nhubu. Saka vazhinji vacho vainge vachitongondibata rafu apo pandinenge ndava kunyanya kurunzwa marwadzo nekuti ndainge ndakaiswa plaster. Saka vazhinji vacho kunyange vachindibatsira vachindirapa vainge vachingoita everything vachindiita rafu, vasingazivi kuti ndainge nditoriwo victim yeabuse. Mukoma, ndakazoti ndabuda muchipatara muya ndiine plaster kudaro, ndingangoti baba vangu ndo pavakabva vazonyatsokundibata chibharo, because one day vakanditaimira ndakatorara zvangu ndokubva vangokaruka vapinda. Vakati vapinda kudaro vakabva vati tuone ruoko rwako. Saka ndakati ndichifukura magumbezi kuti ndinge ndichivarakidza ruoko rwangu, baba vakabva vazotora gumbezi riya ndokubva vandivhara kumeso negumbezi riya, ndokubva vatotanga kutondibata chibharo apa zvainge zvichirwadza sei. Kubva ipapo baba vakazongoramba vongondibata chibharo zvekuti dai kwanga kusiri kuchengetedzwa naMwari mukoma,
I think kuti ndingadai ndakazotozvara maybe ndiri kuma12 kana kuti kuma13 years, because baba vainge vachirara neni almost on a daily basis. Zvino ndakazoti ndava kuma15 years ndo pandakangotanga kungonzwa kuti ndainge ndava kungosema chikafu. Dzimwe nguva ndainge ndava kungonzwa musoro wangu uchitema ndichingonzwa kakuneta. Ko ndaigoziveiko nhai mukoma kuti ndainge ndatova munhu ainge abatira pamuviri, ndainge ndatomitiswa nababa vangu. Ivowo baba vakabva vazokasika kuzviona kuti apa vainge vatomitisa mwana, saka vakati one day vauya kuzondishanyira mushure mekunge vapedza kuita bonde neni, ndokubva vazoti iwewe une nhumbu kaiwewe, ndiri kuda kuti unge uchibvisa nhumbu iyoyo, ndinokutema nedemo. Ndobva ndatora mabody parts ako ndobva ndanomakandira mumugodhi. Saka kwedu mukoma kwatinobva pane umwe murume uyo ainge aine shopu yake. Saka murume uyu tainge takangokura tichingonzwa kuti murume iyeye shopu yake ainge akaita zvekuchekeresa. Saka akati achekeresa kudaro, then ndokubva azotora mapatsi emunhu uya uyo waainge akachekeresa, ndokubva azokanda mune umwe mugodhi uyo wainge uri padhuze neapo painge paine shopu yake. Saka takangokurawo tichingonzwa kuti mushopu imomo ndo mainge muine mapatsi emunhu iye ainge akachekereswa nemurume uyo ainge aine shopu yake kuGrowth Point, asi shopu iyoyo yainge yava kusashanda. Takazosara kuzokura, shopu iyoyo yainge yava kusashanda, zvichinzi muridzi wacho akazongotanga kungopenga. Mushure mekunge atanga kupenga, upfumi hwake hwose ndokubva hwazongoparara paya. Saka baba vainge vava kungoti zvose zvavanenge vachida kuita pandiri vaindivhundutsira, vakabata demo, kana kuti vaingondiudza kuti ndiri kuda kukutora, ndobva ndaenda ndobva ndanokukanda mumugodhi muya. Nekutya mukoma, baba one day vakabva vazouya nerimwe rainge rakaita kunge guchu raivava, vakabva vanditi ndinge ndichinwa. Mukoma, Mwari variko, because ndakati ndanweswa guchu riya ndokubva ndatanga kubleedha, ende ndaita kubleedha rimwe ropa rainge rakaita magadhi ari eblack. Baba pavakaona kuti ndo mabhidhiro acho andainge ndichiita, vakabva vafungidzira kuti zvimwe kuda nhumbu iya yainge yabva. Apa mukoma, munongozivawo kuti kamuraramiro kekumusha zvinhu zvinenge zvakasunga, kana mapedzi chaiwo ko ndaigomawana kupi apa kuti ndinge ndichiudza amai. Ivo baba vainge vakanditi zvose zvavainge vachiita kwandiri amai vangu vainge vachitozviziva, saka ndaitya kuti ndinge ndichiudza amai, because amai vangu vainge vari munhu ainge achityisa vasingatauriki navo, zvekare vaiva munhu airova. Saka nguva zhinji mukoma, ndaiti ndichibleedha kudaro ndaibva ndazongoenda ndobva ndazongotora zvangu mashizha. Kudzamara baba vachizoona kuti ndainge ndichibleedha, ndo pavakabva vazoenda ndokubva vazononditengera mapedzi. Asi pose apa mukoma, ndainge ndichingozvishandisira hangu mashizha, kana kuti ndikaona kuti mashizha anenge ava kusaita, ndobva ndazvigeza zvangu ropa riya. Mukoma, nhumbu iya yakangoramba ichingokura, nhumbu iya yakati ichikura kudaro, then baba vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizonyepera umwe mukomana wemunharaunda kuti ndiye ainge akandimitisa. Mukoma, uyuwo mukomana wacho uyo wandainge ndakanzi ndinge ndichimunyepera kuti ndiye ainge akandimitisa, munhu wekutoti nguva zhinji ainge achingouya pamba pedu, asi iye ainge achida munin'ina wangu, zvinhu zvekutoti ainge akandiudza. Asi baba vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiita bonde naye. Mushure mekunge ndaita bonde naye, then ndobva ndazomuudza kuti ndainge ndabatira pamuviri. Ndo zvandakabva ndazoita. Umwe musi akati auya ndokubva aona kuti munin'ina wangu ainge asipo, ndini uyo paya ndokubva ndazotanga kubatana naye. Apa mukomana uyu mukoma ainge atori mudiki kwandiri, ndainge ndakamusiya ne2 years. Saka semunhuwo wekutoti ndainge ndatova neexperience yekuti chii chinonzi bonde, sezvo baba vangu vainge vakanditangirira kubva ndichitori mwana mudiki chaiye. Iye mukomana uyu ndakangoti ndichingomubata ndokubva ndatomutora ndikabva ndaenda naye kubedroom
uko kwatainge tichirara inini nemunin'ina wangu. Ndokubva ndatoita bonde naye. Ndakatongoti ndichitongopedza kuita bonde naye ndokubva ndatoti wandimitisa. Iyewo haana kana kutombonzwisisawo kuti chii chainge chichiitika. Kwakazoti kwapera maweeks mashomanana sezvo iye ainge ava kungoramba achingodzoka achingondinyengerera achinditi ainge achida kuti tirambe tichingoita bonde tose. Ndokubva ndazomuudza kuti ndainge ndabatira pamuviri pake. Iye akabva azoudza vabereki vake sezvo vainge vari vavakidzani vedu zvikare vachiwirirana naamai vangu nababa vangu havana kana kumbogara varamba. Ndokubva ndazotorwa paya ndokutotizira kwandakaita ndikabva ndazototanga kutogara nemukomana uya akazova murume wangu. Takagara tose asi baba havana kuregedza sisitemu yavo yekuti pose pandinenge ndauya kumba baba kana kuri kunzi pamba panenge pangori nevazukuru nevana vadiki. Baba vaibva vazongondituma kuti ndinge ndichienda kunotora chakati mungava muri mumba mavo kana kuti mukicheni. Vaiti kana vakataimira kudaro vobva vazonditevera. Baba vaibva vazongoita zviya zvokungondikurura baba vaibva vazongoita zvokungondisimudzira sketi vobva vatondibata chibharo zvakatodaro kusvika ndichinozvara. Baba vangu vainge vachingoramba vachingondibata chibharo vachingondivhundutsira. Mukoma ndakasvika pakuzvara vana vaviri nababa vangu ndigere nemukomana uyo akazova murume wangu. Ende vana vacho vainge vachingofungidzirwa kuti vana ivavo ndainge ndakavazvara nemukomana iyeye. Asi vana ava mukoma vana vekutoti ndakatovazvariswa nababa vangu. Baba naamai vakazosvika pakufa. Asi chinondirwadza ndechekuti amai guru vachiri vapenyu. Ende chinondirwadza ndichocho chekuti munhu wandainge ndakavimba mushure mekunge ndatanga kubatiswa sikarudzi nababa vangu vainge vari amai guru. Asi mushure mekunge ndavaudza amai guru ava kuti ndo zvandainge ndichisangana nazvo, ivo amai guru vakabva vangoramba vakanyarara. Zvinhu zvinondirwadza mukoma. I don't even know kuti upenyu hwangu chaihwo upenyu hutombori nemeaning here, because the problem yandinosangana nayo ndeyekuti kana ndikazodawo kufambidzanawo nemunhu wandinenge ndichifambidzana naye, that thing izvo zvakaitika pandainge ndichiri mwana mudiki zvinobva zvandiafekta zvekutoti ndinobva ndatoshaya mafeelings zvekuti murelationship imomo ndinobva ndava munhu anenge ari very rough zvekuti munhu anosvika pakundiudza kuti ndanga ndichikuda but behavior yako haiiti. Neniwo ndinenge ndichitonzwawo kutoti munhu uyu ndinenge ndichimuda asi hameno kamwe karafu so kandinenge ndichingonzwa kuda kumuita. Munhu akangondipfimba mukoma tikangotanga kungodanana zvinhu zvandinenge ndava kungoita zvinenge zvingori paiginya zvekuda kungomusvotesa zvekuda kungomurwadzisa. So I think kuti dambudziko rangu rakangobva ipapo pakuti ndakazvariswa nababa vangu. Ende kuti ndiwane healing mukoma ndiri kutotadza kuwana healing inini nemurume wangu uyo wacho uya wandakamanikidza kuti ange achiita bonde neni. Ndokubva ndazotizira kumba kwavo ndikamunyepera kuti nhumbu yandainge ndakatakura yainge iri nhumbu yake. Takazongosvikawo pakurambana iye kusaidi kwake mukoma. Nanhasi uno anotongofungidzira kuti vana ava vana vake because vanawo vacho mukoma vakabva vazongobudawo vari vatsvuku. Hameno kuti ndo nhodzera here kana kuti chii chakaitika, because kumhuri kwavo vanhu vacho mukoma vakatsvuka. Saka vana vangu matsvukiro acho avakaita apa inini ndiri mutema zvinongofungidzirwa kutoti vana veko ikoko. Asi chokwadi ndini ndinochiziva like pamimba yekutanga there is no ways because ndainge ndatova nepamuviri. Iye anongofungidzira kuti vana ivavo vana vatakazvara tose zvekuti dzimwe nguva anotombondinetsa achindiudza kuti mudzimai wacho uyo waakazowanana naye vanhu vekuti vari kungogara vachingosangana nemaproblems. Saka anofungidzira kuti kurambana kwatakazooita nekusakwanisa kuti tinge tichiva tose ndo kuri kukonzeresa
kukonzeresa mamwe matambudziko awo aari kusangana nawo. So mukoma, I am just asking for advice kuti ndoita sei, ndodzokera here kufirst marriage yangu, then ndobva ndangozama kuti ndinge ndichingomuzvarirawo mwana, zvimwe kudawo ndo marriage yangu iyoyo yandakasikirwa naMwari kuti ndinge ndichiva mairi, because kubva zvandakazouya kuno kuJoni, mukoma, hakuna kana chimwe chakanakira chimwe. Everything is just tough. Kunyangwe ndikazama kuti ndinge ndichipindawo mumarelationships, wega unongosvika pakuona kuti murelationship iyi ndini munhu ari kukonzeresa maproblems. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma vedu we. Hei, kana kuri kunziwo unenge wakambosanganawo nedambudziko iroro rekuti wakabatwawo chibharo, please uyaiwo kuinbox kwangu, then kana mauya kuinbox kwangu mobva mazotiudzawo nyaya yenyu. Ende zvekare, kana kuri kunziwo unenge wakabatwawo chibharo, please come to my inbox, then mobva mangozamawo kuti munge muchindipawo mamessages enyu, ndobva ndazongoita ekuforwardira kuna vahanzvadzi vedu ava kuti how can she heal and how can she move on with her life. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi each and every relationship yandakapinda muno muSouth Africa, relationship iyoyo yakazotopera neviolence. Inini nemunhu wandinenge ndichidanana naye tanyanyisa kuitirana violence yekutoita sekunge tainge tava kutoda kutourayana chaiko. Ende zvinhu izvi zvinongoramba zvichingoitika each and every time pandinopinda murelationship.